baba Kalito, baba Njoli munhu wana akangwara kumberemba kuti hapana zvaunotiita. Okay, ndangomhanya ndichingotaura kamessage akaduku zvangu pamusoro pemayouth kana kuti nevamwe vanhu vari muZANU-PF ikoko matop leaders kana kuti vari mahigh rank kana kuti I don't know kuti ndingavadaidza kuti chii. Zvanoda kukuudza ndezvekudai, munhu wese ari kuopoza nyaya iri kutaurwa naGeza. I don't say Geza is right because anga aripo zvese zvichiitika. Akutaura nhasi because of maybe haasi kuwana something zvanenge achida, I don't know, but chatoda kutaura ndechekuti munhu wese ari kuopoza zviri kutaurwa naGeza ane zvaari kutodya kuZANU-PF. All those people who are blaming Geza, they're getting something, they're getting paid for nothing. Vane zvavari kutodya kuZANU-PF. Noti kuti Mnangagwa ari 100% kana kuti anogona kana kuti anodini, everyone muZimbabwe anotoziva chiri kumurwadza. Everyone muZimbabwe anotoziva muZimbabwe we don't have money, we don't have a better living in Zimbabwe. All those people who are saying Mnangagwa huchi pane zvavari kutowana, pane zvavari kutopiwa, like se vanhu vari kupiwa mota na Wikina Chiva. You can't say Wikina Chiva ari wrong kana wakambotopiwa mota, unototi ari right. Hautombofa kuti Mnangagwa ari wrong kana wakangopiwa nzvimbo yokunoita chikorokosa, wakatenderwa kuita chikorokosa. Then and all those things hazvina kana future yevana because we are just digging everywhere, digging. At the end of the after 2030 yavari kutaura izvo, kana tikangochera nyika tingopara zvese zvatiri kuita, uchaona kuti hapasina kana panocherwa. Vana vako vachanochera kupi? Vana vacho vachaona mabasa kupi? Because wachera pese wapara pese. Corruption iri kungoitika iyi. Toda ndikuudze chizukuru nechizukuru chako, iwewe pauri kudya mwana wako hana paachanodya. Okay, tobva ipapo, how many people vari kugraduate muZimbabwe each and every year? Vanhu ivo vari kuwana mabasa iri. How many people are run outside the country vachinotsvaga mabasa kunze kwenyika? Vanhu ivo vari kudini? Okay, now izvozvi kana tichitaura mashop mahombe ari kuvharwa, iwe uri kuti kwanzi Mnangagwa huchi, Mnangagwa ari right. Why asingambotauri nezveizvozvo? Why every time kana vachitaura nezvekuti Mnangagwa aita zvokuti zvakati, why asingauyi out otaura kuti no chikonzero ndechekuti iyezve nyika yazara maChina ari kungomaina gold, ari kungoita zvaanoda malithium, ari kungotora diamond vachingotora vachiendesa kuna China vachiita zvavanoda. Chikonzero chii? Sei asingapinduri pamusoro pezvinhu zvese izvozvo? Zvipatara zvese ukaenda muzvipatara zvakaondoka, zvakaparara, zvikoro zviri kuparara, asi kuti munhu ivana kana vachitaura chokwadi kunzi Geza ari wrong, vese vari kutaura pamusoro pekuti Geza ari wrong. All those people they're getting something, they're getting paid. Vanotodya neZANU-PF, ndopo vari kutodya. Saka unoona kuti munhu ari kuda kuparadza gomba iyi. Regai kutaura nhema guys, motoziva chokwadi. Idzi nhema idzi, motoziva chokwadi. Wakamboona kupi school fees inokwira ka4 kana ka3 pagore? School fees tichikura isanga tichibhadhara mari kuchikoro, takanga tichibhadhara mari, but now everything is changing. Vangokwidza chero pavafungira, mari dziri kungochinja since pana Mugabe kuma 2005 till today. How many money mari ingani dzachinjwa muZimbabwe? Iwe uri kuti munhu wangu ari right. Since munhu Mnangagwa apinda ari kutadza kuita mari yemuZimbabwe, ari kutadza kugadzira nyika ive nemari, but vari kungotanga no guys, taurai chokwadi, Geza ari right. I don't say it's right to say it now, but zvari kutaura chokwadi. It's not the right time to say it, it's the wrong time because wakati waste time pese pakanga kanyarara, akati waste nguva. Iwe uri kuti ari wrong Geza, zvari kutaura pasina Geza, because you're getting paid kuti uvharwe muromo. You don't think about your future, you don't think about your vana vako future, vana vako vazukuru vako. Uri kungofunga zvokuti Mnangagwa ari right because you're getting nice chocolate. It's like a Valentine, mabhichi anopiwa maruva anosvava agofara kupembera kuseni pamastatus. Wapiwa ruva reValentine kana kuti wapiwa present yeChristmas kana kuti yebirthday, ungopiwa chipresent cheruva ugopembera kuseni pamastatus, kutembera gore rese kuti kunyura murudo nekuda kupiwa chipresent. But the living life you don't have nothing. No. Regai mbofungai mhuri yeZimbabwe, musafunga sekuti muri kufunga nepfungwa dzisina kwadzakananga. People that are busy outing, they were fighting for kuti nyika isurunguke, kuti nyika iri nyika iri pasi rino. Tiri vanhu vanongori pasi, hakuna chinhu chinoonekwa chiri pamusoro iko zvino muZimbabwe. But vanoluta vanoti Mnangagwa ari right, vanoluta vari kuside rake vanoluta naye vanoti ari right. Ari right papi? Chinji haiti chinoti ari right. How do you think when you promised vanhu vachikupromisa kuti uchazoguta after 3, 5, 6 years? 2030, where is 2030 now? Can 3 pa now? 2025 now you tell us about 5 years more. Once uchazoguta after 5 years, ione nzara izvozvizvi, uchitambura izvozvizvi. How many potholes dzinenge dzavamo muroad? Pane pasina road nekuti mapotolo akazara iko zvino.
pane pasina chikoro nokuti zvikoro zvakatodhirika izvozvi, panenge pasina chipatara because zvipatara zvakatodhirika izvozvi. Wauudza 2030 iwowe uchiti munhu ari right, munhu angagwa uchi kana umwe munhu akutaura chokwadi kunzi ari wrong. How dare you guys? MaZimbabweans, you must wake up, you must think. Someone who say something zvaunoona kuti zviri pachena, then support him. Angadaro ataura nhasi zvaaleti, aitofana kuzvitaura kudhara. Izvi ndizvo zvatatakamira kuti paonekwe munhu anototaura imomo musame party. Sei vana veZimbabwe, sei vanhu veZANU-PF muri selfish pakuudzwa chokwadi? Sei musingadi kunzwawo munhu achitaura chokwadi kuti izvi zvakati hazvisiri, izvi zvakati hazvisiri? Kana munhu akati zvakati hazvisiri, momublema motari wrong, momublema momurongera kumuuraya, momublema kumuparadzira family, momublema momurongera kumuitira zvinhu zvakaipa. Sei muchiita zvinhu zvakadai vanhu veZANU-PF? No guys, don't think yourself, don't be selfish. Hakuna zvinhu zvakadaro. Zvinhu zvamuri kuita zvinonyadzisa pasi rese, zvinonyadzisa. Unganoita toitoi uchiitira kweti against masanctions, but you leave those people who are looting gold muZimbabwe vachitora goridhe vachinodya nevana vavo, iwe uri kurwa masanctions. Masanctions audati abviswe pachii chacho chaunacho? Une business rei muZimbabwe? Unei chauri kuti iwe unoda kuti ndibvisirwe masanctions? Masanction hauna kupiwa, pana munhu akapiwa masanction muZimbabwe. Asi vakapiwa maleaders ivo vana Mnangagwa, vana Chiwenga ivavo kumberi government, vana Chiwenga, vana vese vari kumberi ndo vakapiwa masanction. Kwete inini handina kupiwa masanction, ndopiwa masanctions nei? Chii chandinacho chandoti ndapiwa masanction? Ndo vari kukonzeresa kuti zvinhu zvese muZimbabwe zviparare kudai so, because their attitudes. Ngavachinje unhu wavo kumberi ikoko, then those people they can remove all the sanctions from them, from our business, from our gold, from our lithium, from our diamonds. Tobvisirwa masanction pazvicherwa pazvinhu zvedu zvemuZimbabwe. Kwete zvari kuita zvekuinda nokuseri kwemba vachiita zvitsotsi. Iwe uri kuti vari right Mnangagwa uchi pachii? Vataure chokwadi muZimbabwe. Hatirege kutaura kuti maticha anofamba nebhutsi yakabhenda kudai, but is the teacher who bring kuti munyika muve una vanhu vakavhurika, vanhu vakadzidza munyika. Morning. No man guys, no. Now there are a lot of fake lawyers vari kumirira nyika kuti zvakati ndizvo. Vanani mafake malawyer anotenga maningirikiri macertificates eulawyer, kutonzi atori lawyer, professional lawyer anomirira ZANU-PF pane zvakati anomirira chichi, but haazivi kana kutaura chirungu. Kana kuti bvunzwa nechirungu nemwana wegrade 7 anotadza kana kupindura chirungu. But lawyer winningi chief of justice what corruption yakaboora kubora. Hapana nyika inongofanira kuti kana munhu akavaka imba panonzi land yakabiwa iyi agonotora imba ungonodhiritsa. Hazvina kumboitika pasi rose. You have to get a better solution so that you can solve that problem. Munhu akatengesa land osungwa kwete kunodhiritsa imba yemunhu anga asingazivi kuti land haisi pamutemo. I don't know inini ndichibva pano pa ndichibva kumberengwa nyinda muHarare. Wena ndichida stand kutenga stand. I don't know kuti this stand is not in now yaitengeswa. Handizvizivi ini. Then I get just go straight to DA kana kuti cancel ndonosvika ndotenga stand ndopiwa. After that moya modhiriza imba yangu. Muchidhiriza imba yangu you don't even follow up kuti zvakafamba sei kuti ndisvike ndivake imba. Murungosvika munoti imba dzipo pamutemo. Now you are going to the government yakati pamutemo kuti tinde tinodhiriza dzimba dzekwaka dzakati about because of what? Ivo veZANU-PF ndo vanongori pari right. Ivo veZANU-PF vega ndo vanongori pari right, vakatenga dzimba pari right. Ivo chete. Ndivo vanongomaina makomba ose vari kungokorokosa pese vanongori right. Ivo ndo vanongori right. Zvese zvavari kuita zviri right. Mamaina vanongotora vachipa machaina vanongori right. Mari dzavari kuluta vari ngori right. Zvaitwa nomwe munhu ari wrong. At the end of the day vati huchi. Hapana huchi apa. Nyika iri kungoparara vanhu vachiti huchi. Hauna kana boots, hauna kana zino mumuromo namavende. Uchibva ipapo unotambura uchisakura kumunda uko. Wokuti boy huchi. Because of wapoa $20. No guys. Let's grow up. Let's change our life. And futi vanhu vazhinji vari kusapota Mnangagwa. Those people they are not going outside the country. Havamboendi kunze kwenyika vachinoona magariro edzimwe nyika. Imbobuda ipo chinoona magariro edzimwe nyika. Muone kuti dzimwe nyika dzakamira sei. Maroads akamira sei. Mashandiro vanoita people they are doing the demonstrating any time. Pavanongodira vanongodemonstrate kune dzimwe nyika. Iwe mako hamuitwi demonstration because of what? Hakuna zvinhu zvakadaro guys. No. Ngatinyarei. Tatenda amweni babakali babanjuri munhu wana akangwara kumberengwa kuti tandango ndidoya pane paduku ipapo. But ndiri one munhu anobva kumberengwa achakuudza izvozvo. Tatenda. Bye bye.